Nhai Furo. Unozoti ndine nyaya inondigara ichinitemesa musoro wangu handirari ndichizvifunga. Unotemeswa nei? Nhai Furo. Iwe unogara sei nasekuru mumba umu muri vatu? Sekuru havana mukadzi? Iwewe paunenge uchichinja sekuru vanenge varipi? Vanenge vari bedroom mavo. Ini ndiye ndiri mukitchen. Kana ndinochinjira kutoilet uko dzimwe nguva. Zvokuti saka uri kundozoti musati mambodhumana mukati umu muri vaviri? Tichidhumana sei? Makashama. Kune 2 rooms wana isi 1 room kai. Inini ndinotoona kuti chii chiri kukonzera kuti sekuru ashaye mukadzi. Ende handiti unoziva kuti sekuru nemuzukuru anotamba chirambo. Furo gara wangwarire ipapo. Sekuru chii chikwata zoita mukadzi? Vari kuona iwewe? Nangwa ndisiyangu zvamuri muchitifungira muraini but ndototongogara zvitongori nomawo. Ini ndataura. Kana uyo usati wazviona uchazviona kuti sekuru ane ma-intentions about you. Ndiri kutokubudira pachena. Apo pachena pamuri kubuda. Aiwa ndiri kubvunza. Kofuro abvumidza Jengeta iri munhu anochengeta paStand pevanhu kuti auye panapa ndiani? Amubvumidza kuti auye panapa. Ari kutaura zvekuti inini kuchinja kwangu azvine basa rechii? Ndatoshamisikawo. Kuti mutsvage henyu stand muri busy kutsvagana nini kunetsa vanhu vari paStand pavo. Chichiri kunetsa? Sekuru, inini zvana ndichida kungogadzirisa bitterness. Munogadzirisa makamira sani? Ndiri kubvunza makamira sani? Ukaona isusu ana mai rudo touya. Ana mai rudo vangani kana na mai rudo iti nini mai rudo muri vangani? Zvinhu zvansiri ndiri kuchitaura ndiri ndegara. Zvekutaurwa necommunity. Endai munoudzana kwamunogara iko kuti hapana chinochinja. Ndingade Furo mwana wanzvadzi yangu ndenge ndichimudii. Ndenge ndichimudii Furo. Zvimwe zvinhu shandisai brain. Ndiyakutenderai kupinda panapa ndiani? Panga warairwa. Panga warairwa kupinda. Ini ndakanguri ndamudzwa kuti mukadzi uyu ane 3 months but akutoziva dzimba dzevanhu. Angori everywhere. Very toxic. This one.